Saka munhu akanga auya achida nyoro, ndinotomupa nyoro yacho. Ndapedza kumupa nyoro yacho, mangwana kuseni ndomuka ndakananga kuchipatara, ndonobaiwa mainjection. Ndinotosarudza kupfekera kotoni kumberi kuti ndione kusvirwa. Ndikapedza kusvirwa hangu ndobvisa kotoni yangu, munhu asingazvione, ndotoita disguise. Bonde rangu iri kairi, kana ane dhora chairo ndoenda naye, kana ane $2 short time, kana ane $5 kunorara, kana $10 kunorara, ndinoenda naye nenhu yekuti ndinoenda kutsvaga kurarama. Vakanditarisa, vanondibvisa bhurugwa, vondivheneka, vakaona kuti ST yaenda kutobaiwa mainjection. Zvino akanga akangondibvisa umhandira, akangondisiya. Right, mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media. Aiwa, tadzoka samazuva ese, tadzoka kuEpworth, handiti ka, kunonzi kuDombo raMwari. Tiri muchirongwa chedu chatinodaidza icho kuti Bish Reality Show. Pachirongwa chino ichi, vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwi kuona this video. Vanyarikani, endai munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana, handiti ka? So tine muenzi wedu panapa. Hanzvadzi, makadii? Tipeni, makadiwo? Aiwa, tinofara. Ruzhinji rungade kuziva kuti munonzani? Zita rangu ndonzi Lydia Nyamuriya kana kuti Chikanda. Right, mungaconfirm here kuti munoita basa rekutengesa muviri kana kuti sex worker? Ndo basa randiri kutoita izvozvi, ndinotengesa bonde. Maane nguva yakareba sei? Haa, ndane 20 years manje ndichitengesa bonde. 20? Mm. Hai, nguva mafamba. Chii chakaita kuti muzosvike pakutanga kutengesa muviri? Zvakaitika, unherera ndo wakandituma kuti ndiite basa irori. Ndakarasikirwa naamai nababa ndiri mwana mudoko, saka nenhau yemusikanzwa iyi ndaimbotiza tiza kumba. Saka vakazosara vacho vakatadza kuti vandihandle, ndobva ndangoona kuti hangu zviri nani ndinotengesa hangu mwiri pane kuti ndirambe ndichigarisana nehama dzisiri kundida. Alright. Saka munenge muchiita mari bonde racho zvinofamba sei? Bonde rangu iri kairi, kana ane dhora chairo ndoenda naye, kana ane $2 short time, kana ane $5 kunorara, kana $10 kunorara, ndinoenda naye nenhu yekuti ndinoenda kutsvaga kurarama. Alright, machallenges amunosangana nawo pamunoita izvezvi ndeapi acho? Basa redu ratinoita iri rine risk. Hauzivi kuti wauri kukechana naye mumwe make munei. Sena hangu inini ndakatomborohwa, ndakaroveswa nemahure. Vanhu mahure akaenda kumakaha, akanowana mbimbo ikoko yainzi ndo majainzi acho ikoko, ndokubva vatotenga munhu wao, ndobva vauya naye kuno kwaHarare. Vatenga munhu wao, ndobva vandirovesa. Ndobva ndakabvunzwa kunzi short time imari, ndikati short time i$3. Saka musi wacho kwakuine madhenza, kuti ndichitarisa kuti munhu wacho arida kuzoenda neni, achada kuenda neni nguvai. Akashingirira munhu iye, akasvika kuseni akandimirira. Andimirira kudaro, ndakazopedzisira ndangosacrifice kuti, "Ah, regedza ndiende." Saka pakuenda naye munhu kunoita madhiri, takatosvika mumba, akatondipa $3 yangu, yanga iri $5. Akandipa $3, ndikamututsira $2. Ndobva taita, tapedza, tichingopedza ndobva atotanga kundipandukira, zvikanzi, "Uri wandibira mari yangu." Ndikati, "Munogoti ndakubirai mari yenyu sei, mamuchitochema chema muchiti hamuna chi hamuna mari yakakwana?" Haa, ndakarohwa, ndikanogara muintensive care kuparire Nyatwa. Asi ndinozongopa hangu kutenda kune hanzvadzi yangu, mwana wababa vangu, ndiye akazondibhadharirawo mari dzemabills kuti ndiwanikwe ndichibuda pai muchipatara. Zvanga zvakaoma, ndandisingazvikwanisi ndiri ndega. Ndakatoenda muintensive care, zvinhu zvakandiomera, ndikaonekwa mwiri wangu nenyika yese nekuti ndandisina kana kupfeka. Ndakazobatsirwawo nevamwe mai, mai avainzi Maiteri kana kuti Mai Lydia, ndo vakandipa tauro rekuti ndimonere panguva yacho. Asi ndakatoonekwa mwiri wangu nemunhu wese, saka ndakatongoona kuti ah, mwiri wangu hauna kana chawakakosha kutadza kurara nevarume. Aikutorai mavhidhiyo kana kuti mwiri wenyu wakaonekwa sei? Mwiri wangu wakatongoonekwa ndisina kupfeka, nekuti inini pandakarohwa ndakafenda, ndakacollapse. Ndakolapsa inini, ndakaita mazuva ndiri muchipatara ndisingazive kwandiri, ndandiri muintensive care. Ndakatozoita zvekutovhunduka. Apedza kundirova, akandishandisa kundiita mukadzi, ndikanowanikwa ndiine masperms mukati medumbu rangu. Ndo zvakazomupa kuti atongwe nedare. Akatongwa mutongo wakaita sei? Munhu yakapiwa mutongo wegore ne2 months. Apiwa gore ne2 months, inangu handauzvifarira matongerwo azvakaitwa, asi kuti handinawo zvandaikwanisa kuita nekuti zvinhu zvinenge zviine mutemo mukati. Ndakangobatikana nemabatirwo andakaitwa nepolisi kukoti. Ndakatadza kutongerwa nyaya yangu zvakanaka nemakuvariro andakaita nemaexpenses andakabuditsa. Zvakavanika kundigozhera. Ah, inga zvakaoma. Right, tombouya pane zvirwere zvepabonde zvinenge zviriko izvi. Muchinge masangana nezvirwere zvepabonde izvizvi, ndeapi matanho amunotora? Ndikatanga kunzwa kuswinyiwa kuzasi kana kubudisa mafluids andisinganzwisisi, ndinoenda kunorapwa kunonzi kuNew Start Center. Ndokwandinonorapirwa ikoko. Ndosvika ndichitaura kuti ndiri kurwara. Vakanditarisa, vanondibvisa bhurugwa, vondivheneka. Vakaona kuti STI, ndakutobayiwa mainjection. Vakaonekwa kuti, ndikaonekwa kuti handina STI, ndogona kungopiwawo mapiritsi ekungoti ndingokwanisawo kungopora. Mune muripo wamunenge muchibhadhara here ikoko? Kwete, handina muripo wandinobhadhara. Alright, tombouya panyaya dzemubedroom apa. Kune vamwe varume vanokasikisa, vanoti kungosvika munhu obva atopedza kana kuti asati atotanga. Munoita sei kuna vanhu vakadaro ivavo? Ndinenge ndatoti chance given, because mari inenge yapinda muhomwe, unless kana ndatonzwawo kumufarira, ndopandoti adzokorodzai dzokororo ine simba. Asi kana ndiri pakumhanya hangu, haa, handizvitarise nokuti ndeichida kutongoisa mari muhomwe nekutofamba. Ko vai vanozorova madamba refu, pamwe vanenge vashandisa angave mapiritsi oro chii chii chii, munoita sei manje? Zvazvinoita type dzevanhu ivavo manje, inini ndinovangwarira manje. Kwatinoenda kuchipatara kunonzi kuNew Start Center, tinopiwa anonzi malube. Tapiwa anonzi malube ndeyekuti unozora kuti kuzasi kwako uku kutoti hauzore yakawanda, unongozora tushoma usati warara nemurume. Inofanira kudayira heat yenyama yako. Paunosangana netype yekuti munhu anoda kuzviita mugindagoriya uyoyo wekuti ine handidzike handidzike, haa, ndiye ndakatomupedzera kudhara, ndiye ndakatomurova nekuseri, ende achingopinda hanonoke kuproduce. Alright, touya vanhu varume, toziva kuti vane nhengo dzakasiyana siyana. Pane dzirefu dziri dzitete, dzikobvu, dzipfupi. Imi munowanzofarira nhengo dzakaita sei? Ini ndinowanzofarira hangu nhengo yakaita kunge bhanana, so yakabhenda kudai, ndo yandofarira. Sei muchifarira yakabhenda? Handinonyatsonzwa zvichindiitira. Ko dzirefu dzakashatei? Haa, dzimwe dzacho hadzinaki. Munhu anogona kukura mboro, asi mboro yacho asingagoni kuishandisa. Saka ndotoona kuti zvine zvakadhakwa. Zvino ave vane dzakaita kunge mabhanana ava, aiwa, anonyatsokukupa service yako mushe mushe. Ko zvipfupu, zvipfupi zvidhafu? Zvipfupi zvidhafu zvinoita, asi kuti munhu wacho vanhu vazhinji vanokasira kuproduce. Right, but imimi, alright, munenge muchimboda kuti munhu kana iri short time, normal anofanira kutora nguva yakareba sei yamunofungidzira imi? 5 minutes anofanira kunge achinge apedza. Akatozosvikawo pa10 kana kuti 15 minutes, aa, anenge atorova damba refu, because ishort time. Kana tichiti short time, kureva kuti kungonyenga ka1. Kana iri night, ndinoziva kuti munhu wandiinaye uyu ndinomutanga sei, ndichamubata sei kuti andipedzere, nekuti kana itori night ka, yatova yekutondibvisa zemo rese randee ndinaro. Iyi saka ndogona kutomutanga ndini kutoti baba imi asi manguva yekuzorara. Right, imimi pazuva eh, kana zvisina kunyanya kudzikira hazvo uye zvisina kunyanya kukwira hazvo e, munowanzoita bonde kana kukechwa navanhu vangani? Kana zvakanyatsodzora inini hangu semanzwiro andinozviita andinozviita inini nyama yangu, ndikarara nevarume vaviri kana vatatu zvakwana, because handidi kupfurikidza mwero, because unogona kuzopfurikidza mwero wosangana nemumwe anozokubvarurira kondomu, wakupiwa zvirwere. Ende uye kana ndakadhakwa handitotore munhu kuenda naye kunorara, ndinotosiya. Alright, amavhu matontifungisa zvimwe. Right, e, paripo vaya vanoda vasina condom, e, munoita marii? Munhu ane atoti hai, ndingoda yakadaro. Iyi inenge itori risk, ndinogona kutoibvuma nekuti semamiriro atakaita muupenyu hwedu hwatiri kurarama izvozvi maZimbabweans nebasa redu reusex worker iri, tinotarisirwa pasi, tinodzikisirwa. Saka munhu akanga auya achida nyoro, ndinotomupa nyoro yacho. Ndapedza kumupa nyoro yacho, mangwana kuseni ndomuka ndakananga kuchipatara, ndonobayiwa mainjection. Nyoro inenge iri mari iyo? Nyoro iyi ndogona kuiti kana kuti 20 kana kuti 25 kana 30. Kana munhu asina wakandipawo 15 zviri right, e. Nekuti nyika iri kunetsa, nyika haina mari. Alright, e, mune vana handiti? Hongu. E, ngatiti imimi muzuva ranhasi masangana nemurume e, akakubvisai umhandara, masangana naye kubhawa, pangave patouchline, ari kuda kukecha, munomubhadharisa here? Ndinotomubhadharisa nekuti ndoenda pabasa. E, ndinotomubhadharisa nekuti ndoenda tova pabasa, nekuti kana aida nezvangu inini paakandibvisa umhandara, dei akanondiroora kumba kwana amai vangu. Zvino akanga akangondibvisa umhandara akangondisiya, kuratidza kuti anotofanira kutongondibhadharawo zvinoitawo vamwe varume. Alright, eh, then zvimwe zvanoda kuti ndinzwisise futi, ndoziva kuti vanhukadzi vane madays avo aya aya epamwedzi, handi maaziva handiti ka? Right, ehe, e, ngatiti kumadays aya ariko e, maakumadays aya, pamwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka mumba, hamuna chekubata kana kuti hamuna mari yerendi, e, ndeapi matanho amunotora? Ndinotosarudza kupfekera kotoni kumberi kuti ndione kusvirwa. Ndikapedza kusvirwa hangu, ndobvisa kotoni yangu munhu asingazvione, ndotoita disguise. Pakotoni da unatsonzwisisa ipapo, because kotoni ka, munhu kana muchiita bonde ka, murume anenge achipusha kumberi, saka imimi kotoni manje marisa kumberi, harizoendi here kumberi mberi kwekuti rinotadza kubva? Ha, ndinotorigomera kusvika rabuda. Alright. Alright. Ndotorigomera kusvika rabuda, zvekutoti plus irowo futi rikaramba riri mukati umu, ukanzwa kunge wakutota, rinoita richipusha richidzoka rega kudai. Alright. Alright, saka pa20 years dzamataura imimi kuti 20 years idzi e, muchiita zvechipfambi, kufungidzira kwenyu imimi marara, tingati ngo estimation, marara nevarume vangani? Haa, izvozvo ndingakunyepere, mwana wababa wangu, kuti nditoziva ndikatoda kutodzibatanidza dzinotonosvika kuMarawi kumusha uko. Ndingatokunyepere because handichatozive nhamba yevarume wandarara navo. O, kumusha kwenyu kuMalawi? Iyi ndo kwakabva dzinza redu ikoko. Alright, ah, alright. Aiwa, ipapo panatsonzwisisika. Ameno mune zvimwe zvekutaura here futi? Chakutaura chandingaite ndechekuti kana vakatinzwawo president, chichemo chedu semahure, ngavaite vachitionawo, vachitibatsirawo sezvinoitwawo kunana South Africa. Mahure anotopiwawo mari yekunzi zvibatsireiwo, tizvione zvekuzviitira, nekuti tikange tisina mubatsiri, ticharamba tichingoita basa iri, tichiramba tichiita basa iri, ticharamba tichizora zvirwere nyika yese. Saka ngavaite vachitionawo, vachitipawo mari, maallowance anoenderanawo nesu, kuti mwedzi unoyu vasikana unganai pakati, toungana, wotionawo sevana vavo, nokuti tiri vana vavo. Zvinowanikwa kuenda mubhawa. Tichiita basa iri, asi hazvisi kuitwa. Hatisi tese tiri kuriita basa iri nekuda. Vamwe tiri kutoriita nekuda kwemasituation atourarama nawo muupenyu. Saka vanofanira kumbotiunganidzawo, tichitaurawo zvichemo zvedu. Kana vachitibatsira, votibatsirawo. Kana vachitidzidzisa kuti toita mukando uyu, toita. Vachitipawo mari, tinenge takasununguka semasex workers emuno muZimbabwe. Tisu vacho vanotengesa bonde, vanorarama nekutengesa bonde. Saka taingoda kuti dei baba vedu vatinzwirawo tsitsi, kana amai vedu vatinzwirawo tsitsi, vachiitawo vachitibatsirawo. Toziva kuti zvatiri kuita havazvidi, asi kuti tiri kuzviita nemasituation. Saka ngavaite vachitibatsirawo, vachitisapotawo, kwete kuti tikamira murodhi tosungwa neporisi. Hatidi kusungwa nekuti tiri kutoitawo basa. Basa randiri kuita rakangofanana nebasa ramahobho. Mumwe nomwe kana ari pabasa rake, ngaasiwe ashande. Chatiri kungokurudzira ndechekuti ngavatisiye tiite basa redu tisingasungwe, handiti? Tikabira munhu tosungwa, asi kana ndisina kubira munhu, aiwa, ndiri free kuita basa rangu randinoda munyika ndisina anondibvunza. Ndo chichemo chandiri kuisawo, kuti dei hurumende yedu yatinzwirawo tsitsi nebasa redu ratiri kuita. Saka kana muchinge masungwa, munobhadhariswa faini yemari? Tikasungwa tinowanzobhadhariswa ma20 kana kuti ma15 kana kuti ma30 dollars, of which mari yacho dzimwe nguva unenge usina. Wakutomboita mazuva wakavharirwa, wozongobuditswawo kana vatonzwawo tsitsi. Vamwe havakunzwirei tsitsi, mapurisa vanotongobva vaenda nemikoti, makutoenda kujeri. Takusiya vana vachitambura. Ndo pari kuzoti vana vedu tikavasiya, ndopavanotora zvinodhaka vachinwa, nekuti unenge usipo. Right, makondomu muri kuawana mahara here? Makondomu tinomawana mahara. Inini ndinopiwa kuNew Start Center, ndokwandinopiwa makondomu. Handitengeserwi kondomu kunze kwekutoti ndikatodawo flavor kondomu, ndopandotoritengawo mubhawa mandiye ndiri. Asi kana ari mamwe ese aya, maGD aya, aiwa, tinotongomapiwa kuchipatara mahara. Right. Aiwa, ndofunga information tainzwa. Ndo nhau yenge tinayo panapa muzuva ranhasi. Mhuri yeZimbabwe, tiri pachirongwa chinonzi Bish Reality Show. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.